Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ininiwo mukoma, I never asked for any of this. Ndiri kuraramawo ndiri kunoko kumhiri kwemakongwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza, because you can just picture it. Wabvawo kuZimbabwe, wavawo kunoku kuma-first world countries. Like witchcraft will be the last thing that will be in your mind that you can think that you can ever experience. But mukoma, so far kukuudzai chokwadi, patori nevanhu 5 avo vandakaurayisa kubva zvandakauya kunoko. Apa ndava roundabout 11 years kubva zvandakauya kuno kumhiri kwemakungwa, yet patori nevanhu 5 avo vandakaurayisa. Mother vandakatanga kuurayisa ndevamwe mother vekuchechi. Saka takangobohana, not like zvekutukana kuita same, but we were having a discussion. Pane program yainge ichifanira kuti inge ichizoitwa kuchechi. Apa inini ndakatokugara ndakazviudza kuti pazvose ndinofanira kuti ndinge ndichizongova kumberi ndichicontrola each and everything. Like ndozvanditongori, ndiri munhu wekuti I want to be in front, I want to control everyone, and I want to have a say in each and everything. And I do not accept kana mumwe munhu akauya aine maideas ake akati kutadii tadai. That is how I am. So mukomana she mother ava vainge vari vechikuru, so she was also used to that type of control. Semunhu wechikuru kuti everyone will just ask for her opinion. Saka we had a clash mukoma. After we had that clash, ndopa ndakabva ndachizomuka usiku. Mukoma, ndine rimwe dhuku iro randakapiwa. Hence ndakuudzai kuti inini I never asked for any of this. Zvakatongoitikawo ndisitomborina kana kutombotarisira kuti this was what was going to happen. So mukomana pandakaroorwa, vamwene vangu vainge vatongogara vatongori murwei zvavo. Zvadaro mukomana ndakabva ndachizotanga kugara pamba pevabereki vemurume wangu. Then ndipo pandakabva ndachizopiwa dhuku iri mukoma ndiri red. Nanhasi uno dhuku iri ndichiri naro. It's not like ndinogara ndichiripfeka on a daily basis. It is just that apo pandinenge ndichida kuenda kubasa, mabasa iwawo atinobata eusiku ekufamba tichiroya vanhu zvekare nekukuvadza vanhu, ndipo pandinorisunga dhuku iroro. Like it is almost as brand new as they can come. Rakangoita kunge bantana, so dhuku iri but riri red. So ndakatitora dhuku riya ndikabva ndarisunga mushure mekunge ndagarwa neshaveriya. Ndini uyo mukoma ndokubva ndatanga kubhururuka ndichienda kumba kwavo amai ivavo. Inini I don't know, I'm very different, because kune vamwe vanopinda mudzimba dzevanhu through the keyhole, vamwe vanopinda nepazasi pedoor, even through the drainage system, but unototanga watozvishandura obva wazviita gonzo kana kuita nyoka, then you get into the house through the drainage system. So mukomana inini I'm just different. Maybe inhau yekuti ndine shiri here iyo yandinoshandisa. Saka paya pandinenge ndichibhururuka kazhinji kana ndikangokwanisa kungonomhara pamusoro pemba yako, it means kuti I have gained automatic entrance into your house. Nguva zhinji zvandinoita ndezvekuti apo pandinenge ndichida kuuya kuzokuroya, panowanzokuuya shiri iyi mukomana ndiyo inoswera yakarinda pamba pako. It's like I will be watching you. Zvose zvainenge ichiona shiri iyoyo iniwo ndinenge ndichikwanisa kuzviona. Like at the very moment that the bird will be at your house, it will be like I will also be at your house. So ndo zvandakaita ipapo, ndikabhururuka ndikanomhara pamusoro pemba. Then I got into the house through the chimney. Then when I got into the house, I was transformed back. Ndokubva ndazoita munhu zvekare, ndikatotanga kutofamba. Ndakabva ndatanga kuvadaidza because a bedroom I sensed kuti it was locked. Mukadzi uya akabva avhura door rake, then she returned back to bed. Ndini uyo ndikabva ndazonopinda mubedroom make, ndikabva ndatanga kumutemerera nyora idzi dzainge dziri dzekuti ange achizotanga kurwara. Zveshuwa akabva atanga kurwara mukoma mukadzi uyu. She then
got diagnosed with cancer ka zvirwere zvekuno kuma first world countries pasina kana nguva vakabva vatoshayika. Then I was the one who was in control, nanhasi uno I am in control of that program. Kusvika pari zvino mukomanashe ndine vanhu avo vanokwana kuita 5 vandaurayisa, vanhu vachitomborina mhosva. 2 of them my workmates, 2 of them they used to stay in the same neighborhood where me and my husband were staying. Vanhu vose ava vandiri kutaura nezvavo mukoma ndeve kuzimu, and I made sure kuti vose vari 5 kudaro pavakafa I fought so hard ndichidelaya mapapers until those people they got buried kunoku ku-UK kwandiri. Mukomanashe I did all of this because ndainge ndisingadi kuti vanhu ava vange vachizoenda kunovigwa kumusha, ndichitya kuti zvimwe kuda if mitumbi yavo ikazonzi yaendeswa kumusha maybe vanhu ava vanokwanisa kuzonomutswa nehama dzavo vakazotanga kundinetsa. Kana vari kunoku I know kuti mostly kana marelatives avo asina access to their graves, it means kuti mweya yavo it will be very rare kuti mweya yavo inge ichikwanisa kuzomuka ichindimukira chipoko, because there won't be anyone especially vari kunoku who believe in that type of nonsense. So they say izvi zvekunzi unoenda paguva rehama yako ubva wamuudza kuti ange achimuka ende ange achizonorwa neavo vakamuuraya. Hapana kana mishonga inombodiwa, just iwewe sehama yemufi kungoenda paguva remunhu kutoti muka shamwari uende unorwidzana nevanhu vakakuuraya. That is all that matters. That is why I delayed their papers so much, using masimba angu ehoroi kuzonosvika vanhu vachiita give up, then they had to be buried kunoko kwatiri ku-UK. But mukomanashe, even though people will think kuti I am someone who is cold-hearted, that is not me at all. Ndiri munhu uya wekutoti nditoriwo nemoyo wakanaka, but it is just that kana ukagara watemererwa nyora dzacho idzodzo mukoma dzehoroi, there is nothing that you can do about it. Right now mukoma ndinofamba ndichita sekunge munhu ane kalimp mbichana, because what happened was that there was this other time when we had returned back home. So takati tiri kukumba for nearly 2 months. Pano mumukadzi uyo wandakazoudzwa kuti ainge ari pachijana nevamwewo vandinofambidzana navo, saka I had to chip in because wacho ainge akamisa pachijana was trying by all means kuti munhu uyu ange achifa, but it seemed as if she was failing to do that even on her own. So we then came together as a group, even though kana uri kunzi unenge waisa munhu wako pachijana, it will be your primary responsibility kuti unge uchizviurayira munhu wako. All that you have to do is to make sure kuti you just come with the spirit of your dead relative or your friend or whoever waunenge waisa pachijana. Kuna anobatsira umwe, but apa mushure mekunge taona kuti zveshuwa umwe wedu ainge achikurirwa pamasimba. So this woman, she was in South Africa mukoma, uyo akazondiremadza. Handichataura zvangu kuti zvakaitika gore ripi, and mind you mukoma ndachinjawo urema hwacho hwandiinahwo, because I do not want people to immediately recognize or to associate me with this confession. Ndokusaka ndati ndinofamba ndichiita zvekukamenera. I'm just trying to give people an example yekuti ndakazotoremadzwa nazvo izvozvo zvatainge tichida kuzama kuita zvekumuuraya mukadzi uyu. Mukomanashe, we then flew from Zim ndokubva tazoenda kuSouth Africa kwaainge achigara. Muone zvenyu chimukadzi chacho ichocho chakazondiremadza chakatongoshoreka zvacho, chaitogara pane rimwe prazi mukomboni mumasango chaimo mukoma. When we arrived at that farm takatanga kumema tichida kuona kuti pakomboni pacho taikwanisa kupindapo here. The first night takatadza, because the moment yatakada kunopindapo pakomboni takabva taona dzimwe imbwa dzainge dzisinganzwisisiki idzo dzakazotanga kuti mhanyisa. We then flew back home because we could only get one chance each and every night. Then the very next day ndipo pandakazotuma shiri yangu. Shiri iyi yakaswera muswere wese wezuva ingoripo pakomboni ipapo, just watching the movements as things were happening in real time. Then we returned back that same night. Musi wacho iwoyo mukoma
takabatwa zvekare nadzo imbwa dzedze dzikatiruma zvekuti pandakamuka mukoma ndainge nditori nemavanga ekuruma nembwa idzodzo, and I covered up those wounds. But even though tainge takarumwa zvakashatisisa usiku hwacho, but when we woke up ainge angori mascratches chete mukoma. Then that was when pandakazotanga kuboekana ndikati chimunhu ichi chinotambura but ndo chiri kuda kutinetsa kudai, so let me go alone. Mufunge zvenyu vamwe vangu vakatonditi wadi wamirira tambofamba, because tainge takamirira vamwe gogo avo vane masimba zvisingaiti. Vainge vakati it's either I'll come to Harare togara pasi tobva taona kuti tingamuhwina sei munhu uyu. Obviously kunyange zvikanzi munhu uri munhu anonamata, but you will never be perfect because hausi Mwari. There will always be a weakness that you have. Saka we wanted to see kuti mukadzi uyu weakness yake ndeipi, but nekurumwa kwose kwandainge ndakaitwa nembwa dzedzia ndainge ndakatsamwa ndakabohekana kuti you mean kuti ndingakundwa nerumwe rwomunhu runototambura inini when I am straight from the UK ndichirarama kaupenyu kangu katori bo. But I never knew kuti Mwari avatomborina kana basa nazvo. Mwari kana vachitongoda kuchengetedza munhu wavo anovanamata, it does not matter kuti munhu iyeye murombo mupfumi akaita sei, you will only protect that person. So I miscalculated God and I misjudged him. Ndipo apo pandakazobhururuka ndiri ndega ndokubva ndaenda kuSouth Africa mukoma. Ndakangoti ndichingonomhara pamusoro pemba I celebrated because ndakabva ndakwanisa kupinda mumba imomo maainge avete nemurume wake. Instantly when I got into the house, that was when pandakabva ndachizopfeka vesi yake ndikabva ndatorara pakati pake nemurume wake. Ndichizviitira izvi mukoma ndainge ndava kuda kushandisa murume wacho, like in my mind I was telling myself kuti ndainge ndisingadi kumukuvadza mukadzi uyu that very same day. It was going to take a long time I knew, but ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichishandisa murume wacho like to give him sort of like a demonic possession, so that patinenge tava kuzouya uyu anenge achipedzwa simba nemurume wake through kunetsana nekuita sei. Saka ndakatorara pakati pavo paya ndokubva murume wacho atorara akatarisana neni thinking kuti ainge achitoita cuddling nemudzimai wake, izvo kwani ndini zvangu. So akazoti ava kurota ndokubva ndapinda muzviroto zvake. Ndainge ndiine chidheka changu chandainge ndiinacho chandakatobhururuka ndakabata mamwe manhuchu avo andakatoswera ndichitobika ndichitozanganisa nemishonga. Saka ariko kuhope ikoko mukoma ndo pandakabva ndazomuti idyai manhuchu awa. Apo paakada kunogamuchira manhuchu aya ndipo paakatanga kungonyumwa akati manhuchu wai uri kuda kundipa manhuchu usiku hwakadai, because manhuchu awa ari kuda kundipa I think kuti anoshandiswa nevaroi. Saka ndakatanga kunetsana naye ndiriko kuhope ikoko munhu achiramba kudya manhuchu aya. Ndo pandakabva ndazobuda muzviroto zvake, because ndainge ndiine mimwe mishonga yandainge ndichida kushandisa iyo yandainge ndasiya panze ndisingakwanise kupinda nayo muzviroto zvake, because painge paine rimwe dho rainge rakavharwa rekuti ndinge ndichirivhura ndakabata mishonga iyoyo rainge richiramba kuvhurika. Ndakabuda zvekare muzviroto zvake. Saka ndainge ndakamira kusaidi uko kwainge kwakarara mukadzi wake at the edge of the bed. Iye instantly she then sensed it mukoma ndokubva amuka akabva atomutsa murume wake akabva ati iwe mumba muno mune munhu arimo. Murume wacho akabva atopepuka akati munhu arimo? Iye akati I just feel kuti muno mune munhu chete arimo apa. They could not see me because I was invisible, but her spirit was telling her kuti mumba mainge muine munhu ainge arimo. Murume wacho mukoma ndopa akabva achizotanga kutaura hope dzose dzedzia idzo dzaainge arota, in which zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandibohwa uye zvakandishungurudza, because I knew kuti I was about to get exposed. Apa kuti ndinge ndichichinja kuita shiri zvaisaita, because vanhu ava vainge vachiri vakasvenura vaikwanisa kuzoiona shiri iyoyo mukoma. So I stood there whilst they were having that conversation. Mukoma nashi ndipo apo mudzimai wacho paakazoti let us pray, vakabva vatanga kunamata vanhu ava.
vachinamata kudaro mukoma, ndipo pandakangoona umwe murume akapinda mumba umu. Ainge akapfeka dzimwe hembe dzekudharadhara, ainge akabata demo raainge akabata, ndokubva atanga kurwa neni. Apa kuti ndige ndichirwidzana naye ndiri ndega, ndakagara ndatozviona kutoti munhu uyu anondikurira. Ndakazama hangu mukoma kuvhika, ndipo paakazondiremadza because akanonditema nedemo mukoma. Ndikatongochema ndikati wandikuvadza, ndopaakabva atongonyangarika. Mukadzi uyu nemurume wake vakaramba vachingonamata. The more that they prayed mukoma, it was as if vaitora salt and they were rubbing that salt onto my wound. It was very painful mukoma. By the time that they stopped praying vachizonorara, that was when I got that strength again and I transformed myself into a bed. Ndipo pandakabva ndazobhururuka zvekare through their roof and I returned back home. Ndakazoti ndichinosvika kumba, shamwari dzangu dzainge dzatozviziva kuti ndo zvainge zvaiitika because ndakangoita zvokungosvika pamba ndokubva ndatongodonha. Then they picked me up vakazondiisa mumba. My husband was fast asleep, haana kana chaakatombonzwa. They gave me some medicine, ndikabva ndanwa mimwe mishonga yaya and we thought kuti I was going to recover, but I never recovered. We returned kunoku kumhiri kwemakungwa ndichizoremara through an accident. Kusvika pari zvino mukoma ndine hurema uhwo hwandiinahwo hwandisingadi kutaura kukuudzai because people will associate me with that confession. Hence ndati kana ndichifamba ndinongofamba ndichita zvekukamenera, but that is not the case mukoma. Ndakakuvadzwa nemurume iyeye mushure mekunge ndazama kuti ndinge ndichiroya murume wemukadzi uyo watainge tichida kuzoisa pachijana. Ndichiti kana ndikapa murume wacho a demonic possession, he was going to be weakened so much that he would also weaken his own wife in prayer. But I guess kuti Mwari vanochengetedza vavanenge vachida, not isusu. Kunyange uine mari dzako dzaunenge uinadzo, you cannot dictate what you want God to do. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Akomana zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndaida kupinda muhope dzake apa ndiine mishonga hanzi yandainge ndiinayo, ndikabva ndaona kuti paiva nerimwe dhora inge rakavharwa. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with her in the comment section.